Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndinoda kureururawo kuti ndakaitirawo amai vangu ego back to sender mushure mekunge ndafind out kuti ivo amai ndivo vainge vachindiganyira kubva zvandakapinda mufirst marriage yangu. Ndakapinda mufirst marriage apo pandainge ndichiri ne16 years. Kwava kubva kumarriage kuya ndikati zvimwe kuda ndainge ndichiri mwana mudiki, not yet matured enough to respect vamwene vangu because taigara tichingonetsana almost each and every day. Zvadaro mushure mekunge ndanetsana navamwene, murume akandirova, iniwo kwava kutiza. Ndakabva ndazodzokera kumba. Amai havana kudawo kundizivisa kuti pandainge ndichiriwo mwana mudiki chaizvo ndopavainge vakandiganyira mukoma kuti handifaniri kuti ndinge ndichizogarawo mumarriage kunyange ndikapinda mumarriage macho, because pavari vainge vachingotarisira kudya chete. Apo pandinenge ndichifambidzana nevarume vakasiyana-siyana vanenge vachingotarisira kudya chete. So ndakabva ndachizosanganawo neumwe murume. This guy pandakasangana naye ainge atori married. Akabva ati ainge achindida kwava kunditora paya, ndikabva ndachizoita mudzimai wake wechinumber 2. Ndakasvika kuya situation yainge yakaoma. Wainyatsokuona kuti idzi ndo dzinonzi mhepo dziri kusimudzwa nasomeone else. Iniwo ndaitofungidzira vamwe vatete vangu kuti ndivo vainge vachindisimudzira mhepo, izvo kwani vainge vatori amai. Ndakagarako kumarriage ndichirohwa ndichishungurudziwa. Murume uyu akazototanga kutonwa doro mushure mekunge ndava kugara naye. Pandakatanga kufambidzana naye ainge ari munhu aitoitawo zvekuenda kuchechi, asi pandakangotanga kungogara naye munhu kwava kutopanduka, ava kutotanga kutoita zvekunwa doro. Aindirova almost each and every day. Zvose zvaingoitika kuya kufirst marriage ndo zvakatanga futi kuitika kusecond marriage, achingokuti hauna kana respect iwe. Ende ndaiti kunyange ndikazama kuda kumupindura kana kumuonesa mune zvakanaka, ndobva ndatotanga kutorohwa paya. Sezvisinei ndakati ndazvara mwana wangu wenumber 2 ndipo pandakabva ndachizosiya marriage. Ndaona kuti ndainge ndanyanyisa kurohwa, ndokubva ndambodzokera kumba. Amai vaitoti kana ndadzokera kumba vaitondikurudzira dzimwe nguva kutoti ndinge ndichitoenda munzvimbo dzemafaro mukomanashi. Ndakabva ndachizotangawo kuitawo zvekupinda mumabhawa zvainge zvichitozivikanwa naamai. Amai vaitofara vachitoti zviri nani kutoti munhu unge uchitonzi unoenda kubhawa, paunozodzokawo makuseni unenge uine kamari kekuti unokwanisa kutotengerawo vana maporiji nei. But mukoma zvinhu zvaindirwadza kuti kwaamai vangu why vachindikurudzira kuita zvinhu zvakadaro, why is it vasingandikurudzire kuti kana ndikapindawo mumarriage ndinge ndichishingirirawo ndirimo mumarriage. Sezvisinei ndakabva ndachizotaura neimwe friend yangu uyo ainge agara ava kuno kuSouth Africa. Saka friend yangu uyo tainge takasanganawo pane rimwe bhawa kwava kutotanga kutowirirana. Naiyewo paakauyawo muJoni akangoramba achingoenderera mberi achiita basa iro ratainge tichiita patainge tichiri kuZimbabwe. Paakandidaidza handina kutoziva kutoti ndo zvaainge andidaidzira izvozvo. Ndava kuno ndakangoramba ndichienderera mberi naro basa iroro rekutengesa muviri wangu. Then ndipo apo pandakabva ndachizosanganawo neumwe murume uyo wandakazotanga kugara naye. Pari zvino mukomanashi hongu tigere tose zvedu, but pane mhepo dzinotomboita dzichitosimuka because amai vangu naivowo vanoratidza kuti vari very strong, vane masimba pakuroyi hwavo uko hwavanoshandisa. Asi kunyange ndakavaitira go back to sender, amai havana kudzidza chidzidzo chekuti zvekushandisa mishonga zvinhu zvakaipa. So ndakati ndava kugara nemurume uyu akanditi siyana nazvo izvi zvokuenda kubhawa nekuda kwekuti ndinokuda. Ndikati okay, ndokubva ndaregedza kuenda kubhawa, tikatanga kugarisana semukadzi nemurume. Amai ndakazongovaudzawo sezvo ndainge ndisati ndaziva panguva yacho iyoyo kuti ndivo vainge vakandiganyira kuti ndinofanira
pembera ndichingofamba nenyika ndichingovapa mari, sezvo ndinenge ndichidanana nevarume vakawanda, mari ndinenge ndichikwanisa kuiwana each and every time. So ndakabva ndazoti paya ndavaudza, ndikabva ndazoona kuti upenyu hwangu hwainge hwava kuoma. Ndairamba ndichingovaudza kuti mama ndinamatirei, upenyu hwangu huri kuramba uchingooma. Ndaiti ndikavaudza so upenyu hwacho hwaitowedzera kuoma. Saka murume uyu wandinogara naye, iye ane vamwe sekuru vake vakazouyawo kuno kuJoni. Vakati vauya kuno kuJoni, ndipo apo pavakabva vazoti kwandiri, koimimi ndiri munamato wandikuda kukuitirai, mega muchaona zvose zviri kuitika mulife menyu. Mukomanashi ndo pandakabva ndachizotanga kugeza nemunamato uya kwemazuva anokwana iwo kuita 3. Mushure mekunge ndageza nawo munamato uya, ndo pandakabva ndachizotanga kurota amai vangu. Amai ndaiti kana ndikavarota, ivo vaibva vamuka makuseni vachindimhoresa, vangoti mwanangu uri sei, hauna here hope dzawakarota? Ndobva ndavaudza paya kuti ndo hope dzandirege ndarota. Ndaitovarota vachitoya kwandiri, but vakashama vachida kuita bonde neni, ubva vati zvomwe kuda pane umwewo munhu ari kukushandisa, ari kungoshandisa chiso changu. Saka hope dzedziya dzakabva dzaita sekunge dzainge dzava kunovharwa, because one day ndakavarota amai vainge vakabata poto yeblack, poto dziya dzekango, vakabva vanditi ndoda kuisa musoro wako mupoto umu. Saka vakati vachida kudaro, ndo pandakabva ndachizorota sekuru vemurume wangu vaya vainge vandipa munamato vachiyo kuzorwisana naamai vangu vainge vakatopfeka magemenzi avo. So kubva ipapo ndo pandakabva ndachizotanga kungorota dzimwe hope dzainge dzisinganzwisisiki. Pandinomuka ndobva ndatokanganwa hope dziya dzandinenge ndarota the previous night. Ndakabva ndachizoudza sekuru vaya, vakabva vanditi usatomboudza amai vako kuti une hope dzauri kurota, saka munamato uya wandakakupa hauchatoshandi, mira ndinge ndichizokugadzirirai umwe munamato. Ndakabva ndachizogadzirirwa umwe munamato zvekare. Koma ndakangoti ndichingoshandisa munamato iwoyo sanhasi, amai mangwana acho makuseni vakamuka vakandisira ziaudio rainge rakareba vachikomplaina kuti ndakakuchengeta ndiri ndega ini, baba vako he was never there financially, nhasi uno mwana wangu havakuda kundivenga zvekuti unosvika pakuda kupinda mumarriage yekuti murume wacho haana kana mari. Iniwo ndaitarisira kuti uchakwanisawo kuzoroorwa nemurume ane mari so that unge uchizokwanisa kundichengeta. Ndikati zvose izvi zvava kubva kupi? Sezvisinei mukomanashi, ndakangoramba ndichingoshandisa munamato uya until vachizoenda zvavo kuDurban. Ava sekuru mushure mekunge vawana basa kuDurban, vakabva vachizondipa mafoni numbers, vakabva vati taurai naye murume uyu. Ndakabva ndachizotaura navo madzibaba vaya, vakabva vanditi zvinhu zvako kuti zvinge zvichikufambira unotofanira kutoti unge uchitoya kunoko. Ndo pandakatozotodzidza kuti kana uchida kuti zvinhu zvako zvinge zvichikufambira, sometimes usazeza kubuditsa mari uchitofamba uchienda kunenge kuine munhu uya, because ndakamuti ndibatsirei pafoni, vakanditi dare rako rinotoda uri paground. Kwamanashi ndainge ndisina kana mari, ndakakwira mubhazi ndakananga kuZimbabwe ndisina kana mari yekudzokesa. Ndakati ndasvika kuya vakabva vazondibatsira, vakabva vati tikufanira kuti tinge tichienda musango, vainge vaine bakatwa. Takaenda pane umwe muti, vakabva vanobayirira bakatwa iroro pamuti, uye zvekare ndokubva vachizonditi ndinge ndichiuraya imwe huku. Vakati huku iyi hauri kufanira kuti unge uchiuraya, inhau yekuti pacho pakaitwa mhiko idzi pakatodeurwa ropa, saka kuti iwewe zvinhuwo zvako zvinge zvichizokufambira panotofanira kutoti pange pachitodeuka ropa zvekare. Mukomanashi ndakabva ndauraya huku iyeyo, uye zvekare pane chimwe chavainge vakabata, vakangotiti vachindibatisa handina kukwanisa kuchiona because vainge vakachiputira mumucheka mutsvuku, chakaputika mukomanashi chigoti chotanga kufema. Ndokubva vatora rimwe bakatwa ravainge vainaro, vakabva vanditi baya. Ndakati ndabaya mukoma, pakangotanga kungodeuka ropa iri handina kukwanisa kunzwisisa kuti rainge richitubuka richibva muvhu here kana kuti raibva pai. Vakanditi ndo exactly zvakaitika ipapo pamhiko dzacho dzandakaitirwa naamai vangu, vachiti handifaniri kuti ndinge ndichizogara nemurume kwenguva yakareba, ndinofanira kungova munhu anenge achingombeya nenyika yose, uye zvekare ndichingovapa mari chete. Mushure mekunge taita zvinhu zvose izvi, ndo patakabva tazosiya zvinhu zviya patainge
vakanditaitirawo go back to sender, vakanditi uchaona hako zvichaitika kuna amai vako. I felt so disappointed mukoma, because ndaitarisira kuti ipapo pandaige ndichiri kuZimbabwe ndo pandainge ndichazoona kuti go back to sender zveshuwa yaitika. Asi go back to sender iyi mukoma yakazototora nguva zvikazotoitika mushure mekunge ndadzoka kuno kuSouth Africa. Saka amai vangu pari zvino zvinoitika kwavari, vanoti kana vakaenda kutoilet vanobva vaita nhoko dzembudzi mushure mekunge ndavaitira go back to sender. Amai vakasvika pakugara neni pasi vakanditi, mwanangu, izvi ndo zvandakakuitira, ndakakukanganisira upenyu hwako kubva uchiri mwana mudiki, because ndakati ndakakutarisa ndikati mwana wangu uyu akanakisa chaizvo zvekuti hazviite kuti ange achizoroorwa nemurombo, munhu wemuno muvillage. Anofanira kuti ange achizoendawo kumaguta makuru, ange achizowanawo varume vane mari. Ndokusaka ndakakuitira mhiko idzodzo dzekuti usambofa wakagara pamba kwenguva refu kana panzvimbo 1 penguva refu, unge uchizongova munhu anenge achingopepereka nemhepo chete. So mukomanashe, ndizvowo zvandakaitira amai vangu, ndakavaitira a go back to sender. Asi chinondirwadza pana amai vangu, kunyange zvavo ndakavaregerera amai, but dambudziko riripo nderekuti ivo amai manje havasi kuda kusiyana nawo mabasa avo akashata, because ndakatosvika pakuvaudza amai ndikati, amai, saka munosvika kupiko muchiti kana mukaenda kutoilet munoita nhoko dziya dzembudzi? Because ndakatozvionerawo ndega mukoma mushure mekunge ndaenda kumba. Amai vakabva vanditi, mwanangu, mudumbu mangu munogara muchirwadza, ende pose pandinoenda kunozvibatsira ndinototanga ndatomboridza mheri kuti ndinge ndichitokwanisa kuita pupu yacho iyoyo. Vakanditi ndichazokudana kana ndoenda kudondo. Takaenda kuya mukomanashe, havachatomboiti tsvina setsvina inoitwa nemunhu upenyu anorarama. Vanoita nhoko dzembudzi, kutoita kachikomo kenhoko dzembudzi dzinenge dzakaita black zvekuti kana umwe munhu akazodarika nepo anototi zvimwe kuda imbudzi inenge yasiyaitira nhoko dzayo ipapo. Asi ndakavati, nhai amai, komadii maenda neni kwacho ikoko kwamakati ndo kwamakasiya chimwe chiplastic bag icho chine zvinhu zvose izvo zvamakashandisa pamhiko, mukanzi munge muchienda kunochisiya musango, mukabva mazonochisiya mune rimwe bako. Ko tadii tangoenda ikoko tanotora chiplastic ichocho tachipisa sezvamunoti ndo zvamakaudzwa kuti kana mava kuda kundisunungura ndizvo zvamunoita. But amai vakabva vangoridza tsamwa. So I think kuti ivo amai pamhiko idzi kana vakazodzokera kokubako ikoko, maybe pane zvimwewo zvinozoitika pavari zvavasiri kuda kundizivisa. So mukomanacho ndo zvakaitikawo izvi. Ndinganzi ndiri romwe here? Chiri kungondirwadza ndechekuti kutaura kudai amai vangu vachiri vakandibatira chiraramo changu, because ndinongogarawo nemurume, asi murume uyu mukoma, kubva zvandakatanga kugara naye upenyu hwake hwakabva hwaoma. Ende pandainge ndichatanga kudanana naye akatonditi, sezvo iwewe ndakuburitsa mubhawa, ndoda kuti ndichingotanga kugara newe ndobva ndatokubvisira mari. But kutaura kudai mukomanashe, handidi kukunyeperai, upenyu hwakaoma zvekuti wega unombotanga uchapopota kuti pano ndiri kungochaiswa mapoto, but unozongosvikawo pakungonzwisisa situation yeumwe hwako. Tiri kungogarisana mukoma, life yakaoma, ndinomuda zvangu naiyo anondida, chekuzviita hapana. Amai vangu vashinga kuti kana ndikaramba ndakagara naye ndinenge ndichingorarama upenyu hunorwadza. Yeti ndiri munhu anonzi iye ane ropa remari. Kunyange pandainge ndichiri kuitawo zvekupinda hangu mumabhawa, ndaingotevererwa nevarume vane mari chete. Asi kubva zvandakatanga kugara nemurume uyu, ndikazviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichigara nemurume 1 than kuti ndinge ndichiita zvekupinda mumabhawa. Ndava kurarama upenyu hunorwadza, upenyu hwakarema. Kana kutovatumidzira mari chaiko, ndinotoshaya mari yekuti ndinge ndichivatumidzira. When you post my story mukoma, ndiudzeiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi pane zvose izvi zvandakaita,
ndakakanganisawo here, ndinganzi ndakakanganisa here, saka ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nacho ndinoda kuriururawo kuti ndakadzingisawo imwe twin brother yangu basa mukoma. Handina mushonga wandakamushandisira kana minamato iyo yandakamushandisira. It is just that zvinhu zvangu mukoma ndakatongozviita nekutoziva. Ndakaenda ndikanotaura nemurungu wake mukoma because aiwanzo kuti kana akaba zvaanenge aba like dzimwe nguva makopa cables aitomboya obva amachengetesa pamba pangu nekuti ininiwo ndinorenta full RDP. Saka one day ndakazongonetsanawo nemudzimai akabva ati manje ndoda kukumhangarira kumapurisa kuti panapa pamba unogara uine makopa cables uchasungwa chete, munongovaziva vanhukadzi. Saka ndakazoti one day ndakagara zvangu pasi ndikati zvinondoita sei apa ihama yangu, hapana pandikamuudza kuti iwewe handichadi kuti unge uchiunza zvinhu zvako zvemadhiri panapa, because dzimwe nguva aitombopota achindibatsira kana zvinhu zvakandiomera. So takazongonetsana, munongoziva kuti mukunetsana ndopandakabva ndachizofonera murungu wake ndikati whatever that I'm going to tell you, please usazoita kuti iye ange achizozviziva sezvo iri hama yangu. Murungu wacho akabva ati it is okay, tell me. Ndikabva ndamuudza kuti uyu anoita achiba makopa cables uye zvekare nezvimwe zvamunoshandisa kubasa, then obva azoenda kunozvitengesa kuscrap. Atori nevanhu vanowirirana navo vescrap. Saka murungu akabva ati it is okay, ndoda kumusetera trap. And zvechokwadi a trap was set mukoma Nash. It was such a trap zvekuti iye haana kana kutombozvifungidzira kuti inini ndini ndakamudzingisa basa. Murungu akangobuda achiita sekunge ari kuenda kuvacation, kwava kumusiya pamba koma akaonekwa pamakamera ari busy achipatrola achitora makopa cables sezvo aingotofungidzira kuti no one is watching him. Pasina kana nguva pakabva patongosvika mapurisa. Lucky enough mukoma akazopiwa bail out. Akati ari pabail out kwava kutotiza kutaura kudai ari kutambudzika ariko kuZimbabwe uko. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.